naye nikirikini mwanangu ko mawigi mari yakandakafarira aka ndokanoenderana neni. Mawigi edu anongotangira pa 25. $25. Asi original kai? Original. Original cheche. Amna kwa munoisa mama. And this is so nice. Ai, disaster chaiyo. Aiwa akanaka mawigi acho. Akanaka ko inete mari. Iyo ineta 155. 155? Aiwa iri right. Ai, right. Bora iti mwanangu tuonana. Mama, uyai. Kwakanaka. Ko mudzoru wakusara wane baravara tu. Saka uri kuti ndindaugera. Ndabva here. Ndausinga kurubata makastoma zvakanaka iwe. Aiwa mama, aiwa. Kana zvakadaro todedza security. Usandibate. Todedza security. Iwe uri mwana wandakazvarwa zvizvo. Usandibate. Mama. Kumurira hembe. Mama dzokai kuno mama. Mungabe mama wiki achipa kuchipamba wazvitwa. Nokurova nekusema. Aiwa mama, mawiki. Nai mama munyari. Mawigi akachipa ari kutangira pa $20 chazvichikwidza china mberi. Moita basa rekuba. Ende mabhoya ombopa wakamagona shu.